Mr. Scarfizzo Tanyah. Zambia ze. Easy. Wana ke nasimatigira Gumbeze. Kuchini Mbare. Tidze zvikuiti. Apa tubva kurutsoza. Tambonisiya masinaji. Tambonisiya Gumbeze tinisara monzatana. Saka pa ira ukandaji kuna blues na koga sana ndo bari nasara ndo chito na Mbare. Saka kuna mkomo gogo. All right. Saka mamchiti zvonzo mazoita ka track ka keGumbeze racho. Yeah man, take inonzi Gumbeze racho zinge takaisa pa EP record. Inonzi na manyanga ari kutiro. Okay. Saka ngapamboya freestyle then to move forward. Yeah, plus to the viewers walikuwa wango trigger na satina ji atina beat. Se song yango ya trim Roddie tichipa urutsi. Chango kuro ira akapela. Plus wana wakamira futi album usikuza kuti rukudarini munoona ngwaudza kuti rukudarini. Yeah, my album is a certain date but just ngari promise zato zita zapiti. Because wamaebvunza. Yeah, anytime soon. Even Gumbeze tennis Dhuku neZambia ripa EP futi ruri. Alright. Saka freestyle tingarui. I'm a tongue dying in the para, I'm Viro Yarufu, Yamanweza, Kupesana, Panotanda, Puvarume, Kutimana, Panocha, Bodies in my heart, Kunyobana, Shaka Sungu, the Sunangura, Josina Matu, Nura, and I'm Mukatavan, Turu, Nura, to sing the belly to me, sure that you Takamura, Gumbeze, Tinashe, Dhuku neZambia, Ukadaru, that you want the Fambira, Larikuma Kako, Vanokutari, and Zira, Musgabugere, was it Gumbeze? Tinashe, Dhuku neZambia, Ukadaru nyeza chuwa zifambira, bari kumapako vanakutari ndira yomutka ugere wazikurira. Hanzi afa zaroba ndinoti maya, waibata membwe, taibata shaya, sangura zutipotanita wangu traya, fufufu apadziwo charipata Gweja. Hanzi afa zaroba ndinoti maya, waibata membwe, taibata shaya, sangura zutipotanita wangu traya, fufufu apadziwo charipata Gumbeze. Tinashe, Dhuku neZambia, ukadaru nyeza chuwa zifambira, wari kumapako vanokutaira nzira yomutka ugere wazikurira. Mad freestyle. Aiwa mawana. Aiwa mawana. Saka ngaripo futi pa album. Yes, album ringe chipisa hivi. Vanhu vacha kuzotora. Aiwa ringe chipisa because makaimba futi last time anenge aripo futi. Aiwa pane mpaka ipa ringe chibaka moto. The whole idea of this interview ndiye kunoonesa futi mamakete kana vamwezera redu chivanhu chedu ndikemsima issues yemagumbeze machembero Hwezha. Okay. Kana uri munhu akatorerwa kufamily sire kwababa wako chiri kwababa wako unofanira kuzongonanganisa watendera vanhu ivavo vakakuchengeta Gumbeze Tinashe Dhuku neZambia sezvo tangoita kuti pana Tanyah tasiya iri chanisiya kwedu bulawai pakumkomagoga zana kashaka. All right. Yes, and then my idea do all idea behind it. This whole utoniziwa mani isa atitozivi mapurosesi acho kuti anofamba sei. Saka takutozvibatiro pamwe. Ndangoti mimi ukatonanganisa zvinhu zvakaitwa ngeGumbeze Tinashe Dhuku neZambia. I think zvinhu zvako zvinokufambira. Yeah, my blessings anotouya. Yeah, sure. Aiwa handizvozvo ndokugona chaiko. Saka mune rimwe freestyle here ramuda kuzorova kana kuti? Yeah, the next freestyle inenge song yacho inenge ikufuti pa EP but inenge iri bonus track. Iri dedicated for Soldier Love wandeza. All right. Foreign years akatisiya wedhe wemagitari kana namowana najinyasa Hwezha. All right. Inonzi naBoris inonzi Mombe yekunonzera. All right. Ngaiwe. Akapela futi pasina beat Hwezha. Aiwa bo. Akambobvisa magetsi. Boss yokuti. Mama mwana. Upenyu Mombe yekunonzera. Utukamo karingenzira. Wakaringenzira uzive. Upenyo Mombe yakurunzira. Utukamo karingenzira. Wakaringenzira uzive.
Musarivara hamadzangu kani Musarivara hamadzangu kani Musarivara hamadzangu Abakdokshandi Musarivara hamadzangu kani upenyu As my funnies Musadada nemituri chira magaris Mbinga dzeso zvinopera mumacoffins Ungava jiga buya manjere wemuoffice Ukuzwa akatogenda Boris pasina kanda notice Wakamupfuta genius muwana Sunday Bonus ungava someke chero dikas Uri ugeta chero broras Uri bukenga chero rukas Mazongo nyezana chinja upenyu Iya kuronzera Wotokamo karingenzira Iwe Wakaringenzira Zive Musarivara hamadzangu kani Musarivara hamadzangu Musarivara hamadzangu kani Musarivara hamadzangu kani Rest in peace to Soldier Love Hwezha Nivanga wakatisiya Hwezha Matsotsi mafumu Matsotsi mawani hey ikuya hoti 2021 kuna kumira mushe kumberi ndozvidiki zvacho aiwa musikuita boys rambe makadzvanya rambe makadzvanya zvinodadisa iri bo sorry, pane something that chatogara chikangano ma social media platforms. All right. Tine wana subscribe ku YouTube account yedu Matsotsi Mafia Movement. All right. Or Facebook like a page Matsotsi Mafia Movement foot. All right. Because we are Instagram Matsotsi Mafia Movement, ni TikTok. Same na Tanyah Tsotsi. Tanyah Tsotsi Instagram, Tanyah Tsotsi Facebook, Tanyah Tsotsi TikTok. Ndupane bamaracho na. Yeah, like no for album ne manje ma jail updates Hwezha. Pana ma freestyle pana ma videos pana. Jese ndipo zinooneka hapa. Hwezha. Aiwa hapo. Matsotsi Mafia Movement. Because we Scarfizzo official kana iri YouTube. Scarfizzo Tsotsi kana iri Snapchat, Twitter, Instagram. Yeah, beautiful. Heavy. Man, sikakangana ndazongotika big up to Hughes Entertainment anyway. You know, man. Heavy. Respect.